Rough Production. A rough tabaruka. Defeat upon this session. Ya DJ Luvex. What in the one say in this city say yeah. Who is the real top shotter? Mangwe andiva one ndi novashaya ja. Kana zvinuzva shata. Asi ndi one say in this city say yeah. Who is the real top shotter? Mangwe andiva one ndi novashaya ja. Kana zvinuzva shata. Vanoita sema best friend ivo vane badness. Avadi kunzwa kuti ndazoita success. Vanorwadziwa kunzwa kuti ndamu top class. Godo ravo rakasimba ende riri serious. Asi jaja tarisai, achengetai. Ivo mapere asi vanouya sehwai. Ndichengetei ende kandionesei kuti wangu ndeupi asiri mupamburei. Mwari ndionesei ndizivisei ja. Who is the real top shotter? Vamwe andivaone ndinovashaya ja. Kana zvinuzva shata. Asi ndionesei ndizivisei ja. Who is the real top shotter? Vamwe andivaone ndinovashaya ja. Kana zvinuzva shata. Rakuziva top shata. Awangu chaiye ukuti pazvinongoma handisiye anongogara ari pedyo ari niye ma fake friends over aita disappear. Kumuudza secret handipinde fiye ndongoti gara ndikudyise nyaya maidiye ndikati zvinhu zvese zvongogara zviri clear nekuti top shata. Mwari ndionesei ndizivisei ja. Who is the real top shotter? Vamwe andivaone ndinovashaya ja. Kana zvinuzva shata. Asi ndionesei ndizivisei ja. Who is the real top shotter? Vamwe andivaone ndinovashaya ja. Kana zvinuzva shata. Vanoita sema best friend ivo vane badness. Avadi kunzwa kuti ndazoita success. Vanorwadziwa kunzwa kuti ndamu top class. Godo ravo rakasimba ende riri serious. Asi jaja tarisai, achengetai. Ivo mapere asi vanouya sehwai. Ndichengetei ende kandionesei kuti wangu ndeupi asiri mupamburei. Mwari ndionesei ndizivisei ja. Who is the real top shotter? Vamwe andivaone ndinovashaya ja. Kana zvinuzva shata.